Ndiri kuuya kuzororwa first week raOctober gore rino. So nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri musikana ane makore 28 and ndinozvishandira. Kubva pakauya mukomana kumba achiona amai vangu nanatete vachiziviswa nezvekurorwa, zvinhu hazvina kumira mushe. Relationship iri kufaitwa kwete zvekutamba, spiritually and physically, kumba kwemukomana nekumba kwedu. Mukomana ndiye breadwinner kumba kwavo, angosarwa naamai, baba vake vakafa. Isu tinodanana. Patakazvidiscover kuti vanhu vari kuda kutiparadzanisa, takatanga kuwedzera pakunamata. Zvino zvinhu zvacho zvakutowedzera. Iye nhasi ndarota amai vakandibereka vari murima vachitaura mumhepo kuti itai kuti mukomana uyu asauye kuzoroora, vachideketera. Ndikavati kuhope ikoko, asi munoda kuti ndisarorwe here kana kuti munoda nditizire? Havana kupindura. Mazuva ekutanga pavakanzwa shoko iri, vakati ndiri kuda kumuchaja chaizvo mukwasha uyu nekuti mwana wangu akadzidza plus anoenda kubasa. Apa mukomana wacho nawo akatodzidzawo ende anotoshandawo pakambani iri nane kuBulawayo. Ini ndane 5 years ndichishanda ende ndakavaitira zvinhu zvakawanda kwete zvekutamba. Saka handizive kuti sei zviri kuita sekunge vasiri kuda kuti ndiroorwe. Ndibatsireiwo nepfungwa dzenyu kuti situation iyi ndoita zvekudiko, nekuti mashoko anotaurwa nezvaunorota zviri kutondinetsa kuti zviri kurevei.